Ini ndine confession yanguwo, handina zororo mukati mekurarama kwangu. Pandakapinda muSouth Africa ndakanyenga mumwe mukadzi, saka akanditi haana murume, but ainyepa. Aitove nemurume nevana vaviri. Saka murume wacho akazonditresa akauya kumba kwangu. Apa ndaitova nemukadzi wake, so hwainge hwava usiku. Ndikati regai ndinotenga mafreemax patuckshop, sezvo mukadzi uyu aiti haasi kuda kudya, ari kungoda machips. So ndava kudzokera kumba, ndakakaruka ndabayiwa nebanga pafudzi pangu, nechekumusana uku. Ini ndakafunga kuti ndava kutobatwa pogo, saka ndakarwisana nemunhu uyu. So kwainaya, takabva tatsvedza tikawira tose pasi. Ndakashamisika murume uyu achitaura shona, akangoti saka wandiurayira mukadzi wangu. Akabva angotanga kufema, achigomera. Ndakamuvhenekera nefoni, ndikaona kuti patakadonha, aukapi yaaida kundibaya nayo yakanopinda pahuro zvokuti banga iri rainge ratovhura gurokuro rake. Ndakachema ndakamutarisa, ndikangotiza. Ndakazotiza pandakaona malights eimwe mota achivhenekera kuuya pataiva. Mukadzi uya ndakamuudza zvainge zvaitika, but haana kana kumbotsukunyuka. Mangwana makuseni zvakazongonzi pane muZimbabwean akaurawa nematsotsi, zvikatovharana. Mukadzi uya tichiri tose, asi ari kunditira gumbo panze. Ndikada kutaura anoti kasi wafunga kupedzisa mhuri yemufi. Ndatova nedepression. Sometimes ndinovhunduka ndarota murume uya, ndichiona ziso rake. I can't even forget akanditarisa kusvika muviri wake watonhora. Ndinoda kuziva kuti Mwari vachandiregererawo here, ende ndingaitawo sei nezvakaitika izvi. Ende pane pandakakanganisa here nhai hama dzangu.